Don't you know? Mambazi. Tudo isso aí. Bife, mofos, sausage, eu acho que. Para bom. Já bem não como já foi bom. Aí, ó, cara, tudo isso aqui. Isso tá bom, agora tinha meio de cana. Ele já tá no bife. O rei, ele rei. Usando de rei, mano, daqui sai um pouco, mano. Zaga, pega minha moral, dunia me pôr isso. Oh, tá certo. Saka dunia me pôr isso. Tá curtindo assim? Mau makan kita, mau kalau kita kamu. Nyamai, tinggal nyamai kawan deh, makan orang guna cuma cuma tinggal. You very clever. Cinta. Apa orang cengeng menyamai? Ayo, kamu nyamai sekarang siapa? Udah pun tinggal di luar rumah. Mereka cari mana? Ayo go. Ayo, boleh sebut. Go. Ayo, nanti. Sabia kachongo. Ha. Eu tô indo para o teatro, cara, para o zoga, ele vai dizer. Papa. Da barra da pesar. Da pesar. Não adi mais. Yenyama. Kachongo. Nyama kana kasesa da hiwa. Itauya buchari upo nyama. Kwele nyama mazikara kasha mazimumbaya nga ata mamboga. Ida tunjanya ndiro kutengeka hapo. Uri kuti tauya mutano vedu. Kwatauya baba ndatenga nyama hii. Apa unosende pundu nikuanda kwada. Hai. Saka chongo kuri vai kuti wo nemusoro wako bhango wakulisa uno. Iwe uri kuinda kuchinyeta musoro nyama yako uchitenga nyama hii. Isuru chitenga do simwane wedu roba rapo. Utenga nyama wosimba kuita mahawa. Izvo zvazvo zveupenyu ndine vaenzi kumba vanatezvara vari kuuya sumudza matini ako upedze kugadzira aiwa kwete vanouya asi haungati iwewe iwe wato unoita musoro nemari isiti mwati doro ropedza doro rakarambidza umwe izvo zvitotomwa tese panowotorwe hiye ndamwa doro nhasi kune mwando nhasi kune mamhepo haiko mamhepo ariko nhasi nhasi mamhepo mamhepo savira ariko unoziva ndini wakatifatira ndikuita mhepo mhepo kune mhepo saka mhepo iri kuna kuwanda unoziva manje zvezvokuti jinda iwoka ndivanatezvaura uri kuuya ndawa kudaro saka vanatezvaura wangu vachiuya uda kuti wetese uve available saka wati uchimwa black label kwenye kucha kune sadaka kanasi vari kuuya nyama watenga doro watenga saka ndokuya kwachongo vanopinda nemwaekedza ndiropasi uropasi eka ndikubudise ndikuperekeze ndikwawabva nako tifambe nyama yangu waisa pai nyama waisa pai nyama yowaisa pai apa apa kachongo iri amamachini waisa nyama apa mani waisa nyama apa yo nyama ndanga ndakaisa apa mwaziya kuinda pake aiwa jinda ini ndakadhakwa wangu pati nyama ndainayo pano keni aina sama da kumwa asi nyama wewe nyama hiyo ndawene nyama ndatenga Kwatauya tarisa mukati nyama yako yakatoya vini mukati aiwa ndawene nyama jinda apa jinda visa sitine aiwa apa pazvina panyama apa manje kana nyama yakudai so manje nyama yakatauya kana yakudai so manje iwe nyama teni nyama panapa ndasuka ni nyama ndatosuka ni nyama panapa ndikaisa nyama pamusoro apa aiwa handikuudze kachongo ndazoziva ukatenga nyama ukaisa mubepa dema ukagadzika inosana kutungamira kumba iyo zokasika pakuona nyama yako aiwa jinda hakuna mbwa dzokutiza nenyama pano hakuna mbwa dzomboba nyama yatatinayo panapa mukadzi mune kune mbwa yapaningi panekisa pa auizivi yabhukire mwomo kudai aiwa jinda wakutoita jinda rozi manje kana wakutora nyama aiwa
Mbwadze muno kachongwe mbwadze muno. Nimo pakati pebhurugwa rako apa ndipo panopinda nyama. Aiwa ina chete. Asa muna ndiwo. Anyway. Ko. Waina zvichaitika. Wai nyama. Zvichaitika. Kandi kuperekedzesa vira. Ya. No yazwa wapfupi nokureba. Saka ndi mupfupi kezo. Nyama yakwatauya. Oh. Ende kuma kutamba. Ende itotamba kanje ndatamba zvawo ndatulika nyama padenga. Nyita chaibuza ngokuti ajiita. Izo haboni. Ende kuma kubaka kotakase vali. Wotopinda mukuba usikazoita serious. Asina tobaka. Yazindatwani nyama. Oh, apa ine hafa mina. Manje. Ini manje muna noyenza. Apa nduruziya moto futi kwajinda ndokwanasiya mechiza. Ndausiya mechiza futi kwajinda kwacho ndashaya nyama ndosiya futi mechiza. Shoro kumfushi wawo chendobika nei. Tomonyongo. Ngande puza nyama. Ewe. Oh, soup mpombiro gravy ntenda. Ndabona zvakadai seni. Ni recipe inoreva kuti mashota sauti, madomasi nezvimvura mvura. Iganditore. Nyama yakwatauya kai. Nyama. Apa nyama yese kunyama yakwatauya. Ini. Jinda watora nyama yakwatauya. Jinda watora nyama ka. All right. Jinda watora nyama. Anyway. Anyway, watora nyama yake ka. Anyway. Atora. Jinda atora ka Anyway. Atora. Munofana kuchapa Sua tuvana somente. mune nyama nditi nyama. Nyama yedu. Mwenye za sausage chicken. Andina basa na masta. Bila chini. Ndina nyama. Ndaona kuti
kuti vanhu vese vanogara navo vanotamba navo vanenge nyama yakachauya aiwa kwatauya kwacho kuri nyama yakadini inoneka chinguri ndamumirira chinguri atsauka hauyi akaita senheni notosvika nguva ine zuva irori neni nemapisira kuri kuita ipapa ai zvobhowa vanhu vakadai so vanobhowa zveku musaita zvekudaro musaita zvekutamba zvemuchinguri tauya panapa chinguri ndakumirirai mamusingasviki makaita sei muri kubvepi apa muri kufemereka chii ndamira ndaneta chii chiri kuitika ini ndakutonge munasina kuona ndange sasika ndakangomira panapa kuri kupisa ka murumbo zvati kuri kupisa hapana chandonzwa kandinonzwisisa chii muri kumboziva here kuti tinoda kudzokera kumba netaimu tinoita zvekugadzirira vana izvezvi zvo ndakangomira panapa aiwa hapana murume mukuru chamunombo muchinonoka chinguri makuonapo mudumburudzi dai mamusingade kuya kuno kudai edu zvetagara kumba kwasina tagara tarega kuya kuno pane kuti nini ndakutungamira ndakutonge munhu asina kuwana panapa ndakangomira dhuma nasawira sawira wakudini sawira wenyu anoshandisira chii kundishandisira sawira wenyu pakuti mukoshese basa ratabva kumba susu chiti tinoda kuya kuzo mwana dhuma nasawira wangu kosawira uri kuende pizzi kanzi aisu ndiri kutomhanya kurufu watofonerwa kanzi mota yakatotimirira izvozvi sindikati ko chiko ukatakura zvinhu wobhobo kanzi aiyo inyama ndaona ndikaisiya pamoto inosara ikaora vina nditakure ndiende nayo asi ndachitouya nekupi nomba kwenyu yato machena chini ndikamdziza ipote yacho ipote akubva zvatonaka inyama zvei saka isusuka ini ndakutodzokera mba unobika sadza kondandaravira kuravira kwekuita se pamapiwa pote ipapo kandi pamafanira kugara matoravira plus munondera mupote muri munhukadzi moda here kumera mazamu moda kuti paite mazamu imi aiwa kana indakufunda kumba unobika sadza ima ndima mutunzi wamudumbu uchimbodzokera kusango kumurika zvemudumbu wenyu kozi mamupedzi indakutweni kwatati akusisina basa ndakutodzokera kumba unobika sadza dendadzirako nyama poto yabiwa pamdara tatatedza kumhaisa munhu ndinokuza mdara ikutodzwa nyama yetu pamdara yabiwa poto ndatomudzingira munhu ndatedza kumbata nenyaya yesuti worksuti uri kundiudza kuti munhu auya akatora nyama apa uchimuona ndamuona akutotiza apa ndikatoti mdara ndinozoti makaona izvi iwe nendebvu dzako idzi wazingasa munhu kuenda nayepo mdara ndasvika kure ndatedza kumbata mdara asi achinyaipota wachitomuona uchiita achimhanya munhara ifimepo mdara iwe kwakusiya munhu andida kumusiya ndambodzingirira mdara ndakadzambata munhu wamuona ndamuona wazomanyisana naye ndamanyisana naye mdara apa undizarire ndatazeita nyama yabva kwachauya ndichitanga papa wanza kusika madomasi apa makumanyisa nepoti nyama yangu mchido ngabisa nyama yakwatauya mdara nemanakira inoita mdara ipo nyama yangu mdara mdara zvira nyama ungu andisindatora mdara andizvara zvakanakwa mdara wazomuona sei kuti munhu amaya nenyama wakumuzigaisa wakumusiya achita nenyama andine mazizo mdara ndaona mdara